Business zvisinei. Business. Nekuindisa vana kuchikoro. Kuzoya kurapiwa kakwa ndoitwa kwa muntu kukuru. 70. Yes. Munhu achirapika. Hatinaendi kana injection. Yamuna. Kuti dzinotokuvaraidza hai. Basa muzongoiti munhu anoramba akagara munoramba muri active. Kana ukamira ma exercises unopinda pachigwerechi. Asi kugara uchidii uchitaura ndikadai ichi ndotaura nacho chinohwei ndobva ndoenda pane chimwe chinohwei ndobva saka handichafungi kuti mari yakadini kana ndodini sezvo murume wakafa hakuna nokuti ndine ava shamwari dzangu. Amenoyambire muda pa imi tuna ndini mugongo muri kutoti business. Kuna ana mwana mbuya watoona kutaundo wachipema nezvizukuru asi vanenge vane maoko makumbo zvose. Kuti yambire yamungavapa vanopema mutaundi. Vanopema mutaundi. Sezvo vakange vakatsvaka masweets vakatengesa masweets unogona kutanga ne25 ndo yadzotangisa kunohodhesa. Pa25 start yangu ine 10 kg. Second yachona ndava kuinda mulingu 25 pagrowers pane ze 25 ndobva ipapo ndozopinda mu50 kg ndatokwira. Idzo huku idzi dzinondigonera kuti kana ndikatanga dziri 25 ndatokwira palada ndendogona kutenga chikafu chacho ndichinda kana kuwana kumwe kwanogona kukwereta mari kuita kuti idi usumuke kugovadzosera nenguva. Ndekwe kuchengeta huku pane zviro zvamuri kuita here? Nazvimagadheni. Mune gadheni rine miriwo here kana rine chii? Ine muriwo neochadi ndindakaita ndasvika muno. Uine michero? Mune michero yakaita sei? Mune mugwavha, mulemoni, mumengo, nemupopo nebhanana.